Semafiriji vanhu vanenge vachingoti mufesi wemafiriji anonzi ane zita rake. Zita rake chero ndakatotsvaga paEcoFashi. Iwo hautozivi zita, wanga usingatozivi zita rake but muchiita madhiri emari. Ndaingoziva kuti aingoziva the cheapest fridges in Zimbabwe. Makambosangana kupi na cheap fridge? Ndiye akatonditsvaga kuti asikana mari. Ndiye akakutsvagawo? Akakutsvaga achiti ada kudii? Akanditsvaga achiti ada kudvertizirwa company yemafiriji. Makazoadvertisa? Hatinozoadvertisa. Ndo pakangazosiva nyaya yangu yeGoFund. Vatinga tiite GoFund tiri kubetsera. Alright. Ndo pakapinda pandakabatwa kuti mari inenge isisabudira. Vakandiudza kuti pane overdrop yandakutsvagira. Yandatenga. Pandaenda kwakaroti yatenga wardrop ndakubvunza vanhu vacho. Chikanzi hapana wardrop yakatengwa. Ndakaona muchiposta muchimuti ndiye amaneja. Ndimi makamugadzira here kana kuti akazvigadza ega? Chii chakaitika? Atozvigadzika bosi akanyora iri meseji yaindisira kuWhatsApp kwangu. Akangoti copy and paste. Ndo pandakakopa vandaisa paFacebook. Apa kudiwa police docket. Paudiwa police docket saka pesa apa murikutadza here kuenda papolisi panapa? Apa inini handichimbomira kana tiona kuti anosvika papi. 2 months? Alright. Saka muchamirira kusvikira kuti 2 years mari ichingo yakangonyanyura. Apa pandakusadaira anofanira kushandisika kufonera nemapurisa. Sezvo achitamba nemapato anotonga mutye kuti nyaya yenyu inongotsipikwa. Yangu yaifanira kutsipikwa. Yaifanira kungoichitika. Ndoramba ndichikuita noise. A few moments ago. How is life? Harare. Ashata. Vayo hapangangohambi kushata. Hapangangohambi kushata. Aita sei? Long time tata nenguva yakareba tisati tamboonana. Toziva kuti isusu takambonge tichimboona muchiita zveGoFund pachifambiswa malingi kuti captain unoda kurova maGoFund awo yekutenga muchovha kana kuti motikari. Zvakazofamba sei? GoFund yakanatsoita zvakanaka. Mari ikaguma pa2373. Ine munotoziva nefigure 2373 USD pazvazodii? GoFund yacho ikazodeactivate ikatadza kubudirira. Munoziva here kuti reason yayakadeactivaterwa ndechi? Sei yakadeactivatwa? Munhu wacho aiziva nemufesi wemafiriji. Alright. Mufesi wemafiriji vanhu vanenge vachingoti mufesi wemafiriji anonzi ane zita rake. Zita rake chero ndakatotsvaga paEcoFashi. Iwo hautozivi zita, wanga usingatozivi zita rake but muchiita madhiri emari. Ndaingoziva kuti aingoziva the cheapest fridges in Zimbabwe. Makambosangana kupi na cheap fridge? Ndiye akatonditsvaga kuti asikana mari. Ndiye akakutsvagawo? Akakutsvaga achiti ada kudii? Akanditsvaga achiti ada kudvertizirwa company yemafiriji. Makazoadvertisa? Hatinozoadvertisa. Chii chakaitika? Ndo pakangazosiva nyaya yangu yeGoFund. Vatinga tiite GoFund tiri kubetsera. Alright. Ndo paakapindira munyaya iyoyo. Saka ndiye akatokutsvaga? Alright. Uyu mafiriji munhu akaita sei ukamuona? Munhu ari right here? Munhu akamboita sei pawakatanga kusangana naye? Pandasangana naye aratidza kuti munhu bobo. Alright. Iye angoti mari ndinayo. Ari kuti mari ndiye anayo? Ari kuti mari ndinayo mufesi. Akaichengeta? Ari kuti ndakaichengeta. Ndakaichengeterei namafiriji? Kozi ndakamuti aida kuti ende kuHQ headquarters of ZANU-PF. Ndakatoendako akati ndakasiya tsamba ikoko. Ndati sezvo makasiya tsamba mari yeGoFund ndipe ndifanira kuichengeta. Makaendesa tsamba kuheadquarters yeZANU-PF maenda kunodii? Tsamba kunani? Kozi akaendesa kuna director kuti isvike kuna Tino Wachakairi kuti anzwe chimo changu. Alright. Ndo patakaona makapfeka
Scava muri pa headquarters. Alright, chichemo ndechekuti chiri chamuri kuendesa. Kwaiswa chichemo chekuti seyo tinomachakara vasimudziro mamwe mayodzi vasimudziro inini. Alright. Okay, ndo zvarikuita. Inini hamusi kuona here kuti mafiriji ane nguva achingokutenderedzai. Ini munoziva ndakazopedzisira ndazoti ndabuda mazviri. Ngai ndibva ndatotaura izvi kuti zvatiri kutaura izvi harisi skiti. Handiti zvinhu zviri kuitika. Vanhu muri eZimbabwe vanogona kufunga kuti maskiti. But zvinhu zviri kuitika. Fund yakavharwa muna October kana ndisingakanganisi. Pane 2 months. Mari musati mamboona kana $1 kuti tirimo. Saka munotarisira here kuti ichabuda kana kuti Mr. Mafiriji hapachisina. Inini pandakabata kuti mari inenge zisabudika vakandiudza kuti pane wardrobe yandakutsvakira yandatenga. Pandaenda kwakaroti yatenga wardrobe ndabvunza vanhu vacho chikanzi hapana wardrobe yakatengwa. Yanganzi yangatengera wardrobe achikutengerai sani. Hamuna wardrobe zvee? Wardrobe handina. Munoisa pahembe dzenyu mucheno wamakapedzera. So far ndine rimwe unga bhegi randakatenga ndo randoshandisa isiri. Nomune bhegi? Alright. Ari kutengerai samanager, samanager ari kutengera artist wake? Apa pakazozvisira manager inyaya yekuti anzi kuonana HQ headquarters so unongona munhu anofanira kukumirira azviti kuti uende wega. Alright. Sandokati ndiite manager uko. Alright, because ndakaona makamugadza samanager. Ndakaona muchiposta muchimuti ndiye amanager. Ndimi makamugadza here kana kuti akazvigadza ega? Chii chakaitika? Atozvigadza because akanyora iri message aindisira kuWhatsApp kwangu. Angoti copy and paste. Ndo pandakakopa vandaisa paFacebook. Okay. Saka imimi kwamuri manager wenyu here kana kuti? Hani kwandiri asi manager. Saka mune manager here. Because zvakunetsa manje kuti mukada kunosimudzira nyaya dzenyu vanhu vanoti munoziyana ndiwo akamugadza samanager. Hamunaona kuti makavharwa here ipapo? Ndo pandaona kuti andivhara because suro chayanga achindifonera nhasi chayanga achindifona ndati chimumiri wandifonera. Anga achifona achiti chi? Anenge achifona achiti chi? Anenge achifona achingowanza mumastatements ake. Imbotipai one statement rinorova mafiriji. Saka ndienda kuboikana nemakozi ake manje anenge achifona. Anogona kuti chii one statement? Anogona kumboti chii? Asitoziva kuti ndiri kwamutariso. Ari funga ndiri kuHarare. Anenge achifona achiti mudii? Anenge achifona achiti muite sei? Achifona kuti watore mari yako but patinosangana manje hazondipi mari yake. Muva madii? Muva madii? Saka ndo panenge kuti ngatiende kuHQ ochinja statement. Alright, vachinja statement. Kubva takakuonai muri mota muchiita kunge muri kutodyidzana, chii chaitika ipapo? Maita dzobvunza mari yenyu here ipapo? Apa ndaimubvunza achiti angati musikana akaorganiza gofund ari kuuya musi wakati. Ndo zvamaitaura? Hamusi kuona kuti makutoitiswa here muHarare? Mune muchizviti muri chibaba chemangu but hamusi kuzviona here kuti mune makuita kakuitiswa? Ndo zvandakakuona. Saka munoti chii nenyaya yacho? Muri kuti chii? Muri kuti chii nenyaya iyoyo yekuti muri kuitiswa? What are you going to do? Muchatora masteps akadii? Apa kudiwa police docket. Paudiwa police docket, saka pesa apa muri kutadza here kuenda papolisi panapa? Apa inini ndichimbomira kana tiona kuti anosvika papi. 2 months? Alright. Saka muchamirira kusvikira kuti 2 years mari yakangonyanyura. Apa pandakusadaira anofanira kushandisika kufonерwa nemapurisa. Nemapurisa? Kama kutoda kutokwidza nyaya. But hey, panonetsa pakuti pesa apa mai captain ndokuziva muchizviti muri chibaba. Harare iri kuvhara iyi? Ndo zvamunonditaurira? Harare iri kuvharwa paHarare?
handisonatsoona good management manager acho ese arongonditisa andosangana but uyu azonyanya kuitisa 2.373 yese yatonyarara kwadoripotera kuri kuharare bozi munhu wacho ndekuharare aminoto kwandinzwawo izvozvo because last time pandakamboripota nyaya yemahwindi pandakamvura watadzonatsondinzwa mapurisa akatadza kunyatsa kubvunza but pane nyaya yemari mugamo iya sezvo achitamba nemapato anotonga mutye kuti nyaya yenyu inongotsipikwa yangu yaifanira kutsipikwa ndoramba ndichikuita noise hamukwanisi here kumupa last option kuti ndipe mari yangu because anokwanisa kutobva angokupa yenyu mari yacho because ndamuti andipe mari yangu wabvunza kuti iseva iko keshi ndoti iseva iko keshi nasi asati aiseva iko keshi zvokufona ndo zvarugona zvokufona ndo zvarugona